Fanton, do it. Mr. Mashallah Fanton, President. Nanga munga jidi sanga no itene Batunga zive marindiye mutene Amwe bese tiri kutaka tene sakarasta Pekuno paipo ndirave Uchawane kugeda kwe meno Wanu wachiparara kuita za mashanga Kugeda kwe meno Judgment Day Iwe yoshika Uchawane kugeda kwe meno Wanu wachiparara kuita za mashanga Kugeda kwe meno Judgment Day Iwe yoshika Bechidiki votu famba vasina kusimira atarira uone choitika ndudzi nendudzi topanduka havachatyi mwari vakuda mari kukomita suicide nekuda mari hamuzizive zvatonyorwa kuna mwari maborepitape otoshandisa mishonga mopiwa zvikwambo uchawana kugeda kwemeno vanhu vachiparara kuita samashanga kugeda kwemeno Judgment Day iwe yosvika kuchawana kugeda kwemeno vanhu vachiparara kuita samashanga kugeda kwemeno Judgment Day iwe yosvika rakati kuchauya zvirwere chinonyika yakuenda kumawere zvirwere zvawanda zvakupedza pwere shuwa vamwe wedu mucharipika chete jere kuchange kusina kwekutizira vanhu vari katakata samarara kudoti bizawe anzi aiwasara kudoti gomowe anzi ndine zvangu uchawana kugeda kwemeno vanhu vachiparara kuita samashanga kugeda kwemeno Judgment Day iwe yosvika kuchawana kugeda kwemeno vanhu vachiparara kuita samashanga kugeda kwemeno Judgment Day iwe yosvika mumwe chiti sango noitene vasingazive mwari ndiye mutene vamwe vese tiri kutsaka tene sakarasta pekuno paipo ndirave vechidiki votofamba vasina kusimira atarira uone zvoitika ndudzi nendudzi dzopanduka havachatyi mwari vakuda mari kukomita suicide nekuda mari hamuzizive zvatonyorwa kuna mwari maborepitape otoshandisa mishonga mopiwa zvikwambo uchawana kugeda kwemeno vanhu vachiparara kuita samashanga kugeda kwemeno Judgment Day iwe yosvika kuchawana kugeda kwemeno vanhu vachiparara kuita samashanga kugeda kwemeno Judgment Day iwe yosvika Do it. Levels Production.